kwedu murume wangu anga ari mutangwana ndakasangana naye pabonde. Ari munhu wekutangwana ndakasangana naye pabonde. Handambobvira ndatungisiwa nemurume uyu. Pakutanga mamadzimaiwo makagarawo pamushana muchimenya nzungu. Unobvunzwa mumadzimai achiti nekuti ndakazotungisiwa. Ndakatungisiwa ndikabvunda, ndakatungisiwa ndikadai. Wosvika kumba wozvibvunza kuti handisati ndambotunda, handisati ndambobvunda, handisati ndambomuka makuseni makumbo achisheka. Kana vakumbotaura nyaya yechi curiosity kana riri dhimoni kana riri shavi rechirwere ranga randibatawo panguva iyo Mwari ngaandiregerere. Asi ndakabva ndatangawo kuchiva baba vaya vanga vandichiva kutanga. Vandichiva kutanga kudaro ndikatangawo kutiwo pese pandaenda kunochera mvura ndaingovasekererawo kusvika extent mumusi vandibata paside. Vandibata paside kudaro vakandichoda. Vandichoda ndikawa muviri wese ropa richimanya. Ropa ramanya kudaro. Achibva vandisiya vandadzokera kumba kwangu nebhaketi remvura mumusoro. Baba ndasvika kumba vakati ko ita sengopanisha waona chichaiti kungati hapana. Ndaenda kubuda manje makuseni ega ega. Ndega ndakusara vakadzi vandambenda nawo kumvura kuti ndinokasira inini kuchera mvura. Kana baba vasazokwirana svika ndazivawo kutunda. Ndakadzidzirwa kutunda nokuda kwekupfuura nababa. Ndakazivawo kuzivawo beche nokuda kwekupfuura nababa. Baba yokumba kazovaudza kuti wobata apa kuti zvakatanga rini izvozvo kutobata ipapo tobata pandoda. Asi pandenda nochera mvura makuseni ndaibvunza kuti ndopaunguda kubatiwa here ndochimbozama kubata apa. Saka ndanda kuti ndanda kusvigwa nababa yokumba ndanda kuimajina kuti ndichikwanisawo kutunda sekunzwa kuti kana munhu achikwigwa afanirwa kutunda. Ndaatanga sei kuimajina baba vaya vanga vandizonditundisa kumba. Ndaatanga kutunda ndichisvigwa nemurume wangu. Hameno kana muneme mubvunza mukuda kundibvunza nomwari. Sorry, yimbura ndakadzi. Ndambotisekei chana. Alright. Saka muri kuti imimi pakesi yenyu imimi yanga isiri kese yekuti kumba manga musingagutiswi in other words. Anditika bakanga muchishuvirawo chinhu chamainzwa vamwe vakadzi muchita makuhwa kuchiredzi muri pasi pemuti vachitaura kuti isusu tinoita inonzi chi munoiti chi nechirungu. Inonzi kudii nechirungu gara zviya mina ndinofunga zita racho. Nai mundibatsireiwo mumakomenzi mune chirungu gara vanoiti kudii nechirungu. Iyo iyi inoitwa nevakadzi imi muchibva maona kuti aiwa zvakakodzera kuti ndimbotrayawo ndinzwirire. Saka baba ava maiti mukaudza mukataura nemurume wenyu kuti baba ndoda kuitwa so ndoda kuitwa so, baba vekwenyu vairamba? Baba vairamba. Baba vangu vasingandiba. Baba vangu vasingatobvumi zvachose, vanga vasingatodi kumba kutoti ndibata apa munhu ntanzi kuda kubata mazamu saizvozvo munhu aingobata mazamu singamenu. Asi inini nemazoti ndana kuidjoya kuyamisa aiti akabata chinyatso kudai so zvaindiiritedza. Uya anga asingachibati semabatiro aita murume kumba aizvibanya kubata zvamwe zvakanyatsonaka-naka. Aiti akaenda kuzasuku akanorya aipinza zvigumwe zvake 2 ndonyatsotora. Baba kumba vaingokwira zvama vaingokwira nepasaidi votunda vopedza voenda nogesa.